we rushaka. Hey. Kuri auna bona muthu bona kuti ndamera vo mashudu. Kai ino ni thaba ine ndavakayo uri mia mope dzanyane nali kusuzu chimbire. Be wono to ima ni kumukora nga matombo. Ni kwambo ri nekandi pambane nali. Hey but why ndi kuti ndo pambana nali kungeno taizo tukuto. Umbura ni flopo yali uya mrauni yange hoti ando namba ndapuwa. Ndabvaka yeribo. Mara ndabono riri wundi kutsiya vana. Ari dzule rope. Mara be wono to ima ni kari pambane kari pambane. Ish, neti ni pieces. Zvino ndichipinga chine ripeni vorushu pane rivu navamutava vadzudzanye naone rodzudzanya zvote zvochimbira ndikwambana zvino muti wane otoimena kutodzo rutusa ndivo popira matuba wadwa kuti vamuta wanga ndikufanda kuzviri kuwanga manda hei neti rifese sibiwe ringadi otokwambana ngezvizvo zvitokotoko namatina vewane vinhantamera vo soft life vo